Hokoyo kuliendi pakaipa panapa pakaipa uti chikwata hanzi muri sei. Ndimudhara mujibha chaiye chaiye. Tiri kubvunza misha ine zvigananda ndeani tibheure. Misha ine madumbwa vanhu vanongouya ava. Ona zvavakuita nyika yedu. Kana chitaura nyaya iyi inogona kubhova vakawanda. I'm very sorry because ndotovawo nevana vakaroorera kuvanhu ivavo. Ndine vazukuru vakabuda kurudzi urworwo. But hatisi kureva mese. Tiri kureva varume ava vanouya panapa vakazara nokuvenga vanhu venyika yavo. Vana Smith ava. Vana Smith vanhu vatema ava. Ava vanofamba neshato mukati menyoka dzasatani dzakamirira satani mukati mehuro dzavo ava. Chipati chisina nebasa rese, pati yakaora, pati isingagoni kutonga nyika, pati isingazivi kuti kana kotongwa unotonga wakutonga vanhu vese. You are only an opposition party kana tiri kuita ma-elections, but tinenge tisiri ma-enemies futi. Zvakangofanana nevanhu vanotamba bhora. Anenge ahwina murege ahwine agare, nokuti ndiye anenge asarudzwa naMwari. Kana wotobvisa yeye munhu iye wakuita zvako zvomusoro wako, Mwari pamwe vanenge vakuramba, vakaramba vakawanda vakati iwo haungatungamiriri vana vaIsraeri because une ropa mumaoko. Imi muine ropa mumaoko apa muri kuda kutonga nyika, muchitonga vanhu. Matonga vanhu munemo vatonga zvisizvo sezvamaakuita izvi. Ndo chinonzi chii icho chichi? Ndo chii chamuri kuita ichochi? Naiwe Kuliendi mufana wangu, ndianiko ari kwaregistrar general, kwageneral registrar ndiani ariko? Ndiziyambi ndikazembe kunani ikoko kuya? Ndiani anoita svina iyoyi? Ndiani urita madhaka iwayaya unodhirowa nyoka panguva yekunyora bvunzo mumetsi, kuti vanhu vari kunyora metsi nhasi, exam yemetsi Cambridge, iye wotora bepa reya wodhirowa nyoka wotumira zvakadaro. Ndiani uyu? Ndikazembe ndiziyambi. Chii chamuri kuita nyika yedu imi vanhu imi? Chii chamuri kuita nyika yedu ichi? Kana tichiti ibvai ndo zvatinoreva izvi. Muri kuzvona zvatiri kureva izvi, zvokuti vana Lungu vanopedzisira vozviita maZimbabweans through your hands. Lungu aimbofanira kuti nemabatire matongero akaita Zambia for 10 years achitonga ari pachigaro. Lungu azobva ondotsvaka Aslam kundotsvaka pokugara kuZimbabwe. Why? Nemhaka yei? Nokuti wanga achitonga nyoka, waidhirowa nyoka muexams pametsi. Mubvunzo wakavhunza kuti equation yakarohwa equation 8 plus 8 minus 2 plus 1 equals, iwo bva anyora nyoka wotumira kuCambridge zvakadero. Musadhirowa nyoka varume. Panoda metsi isai metsi, panoda geography nyorai geography, kana chiri chirungu itai zvechirungu, kana chaachishona itai zvechishona. Munyore zvinhu zvinooneka, tongai zvinoungwaru. Hapana unopagara mese makadaro izvi. Kana ora chimbondiudza iwe kazembe kana kuti ndiwe ziyambi wakapa vanhu mapassports. Vanhu vangani wawapa mapassports sofa? Ndatokutsamwira iwewe kazembe. Vanhu vangani wakapa mapassports for free? Isu muchitengesera mapassports 200 something dollars. Isu aridziwe nyika inei muchitengesera, muchipanana. Manje maakupanana vana. Alright, madhurire anoita passport ichidiwa nomwana weZimbabwe muno muZimbabwe. Alright, yawakapa Lungu inofanira kuva yemari, yediplomatic passport. Emi vakomana emi ibvaipo imi. Hatisi kutuka ende musaona setiri kushora zvimwe zvokuona sokuti hamusi vanhu bodo. Muri vanhu chaivo, but ibvaipo varume. Maakubika dhodhi mupoto dzinoryira vanhu. Aiwa kamadhodhi kaya, usasungu unondifinyamira kuti wauzvioni kuti kubika madhodhi ko.
iko zvino SADC is demanding answers from you. SADC yakatotsamwa ndimachairman pese paunenge urifamba uri chairman. Ini handidi kita chairman wakapusa kudai iwe ndaryiswe chii ndaone ini ndipuse zvakadai inini. Ina handipusi kudai nhema, ina handimo muchairman wenyu hwenyu mega ikokoko. Kutaura kuti ndingaita chairman unopusa kudai unoshoresa nyika zvakadai. This is an international law inotokubatai, muri kubatwa neinternational law ichi. Kuti itisa vanhu vasaka nebasa kuconcentrate pazvinhu zvisina nebasa rese. Katoti maakutora mabrothers enyu uya kuno kuzogara kuno, unobva kumasvingo kwani mwana wani kumasvingo ikoko. Wakadzidza primary inonzi chii? Akadzidzwa nani? Wakambodzidza naye ndiani watinoziva izvi amutendeke kuti ndakadzidza nalungu? Akazoita president kuZambia, akadzoka ofira kuSouth Africa, akuda kuigwa kuZimbabwe. Amoni muri kudhirowa nyoka mazvongonyokere akaita statement yacho muri kuwanzwa. Wakadzidza kuZimbabwe kuprimary yake akaitira secondary ndokunoita president kuZambia, anga ava necitizenship yeko futi. Ndobva azonofira kuSouth Africa nokuti anga akona kutonga nyika zvakanaka. Akarwara munyika make hamuna chipatara chinokwana chine makwarities okurapa vanhu vakakosha saiye. Ndobva aenda kuSouth Africa ndokunofira ikoko akuda kuigwa muZimbabwe. Kudhirowa chidhurya chenyoka. Shato inotombofamba yakati tasa tasa. Rova mbira chairo rinofamba richigonyama richigonyama kudai. Kana ndara inobhururuka nomudenga nokuti inenge ichigonya ichikoka simba mhepo iri mudenga. Kudhirowa nyoka munyika munomu. Ibvaika. Isiro ratiri kubvisira izvo tiri kuti ibvai mega. Nokuti mhosva dzenyu hamuzodzigoni, hapana unombodzigona mhosva idzi. Zvezva mune mangofanana nabrother wenyu yelungu wacho makanga makudhirowera nyoka dzimunomu muchimugadzirira mapasipoti muchimupa zvitupa zvokumasvingo. Chiigadzira ika yeyo. Zambia yasunga madziro yati kwechere. Munoti chii? Muri kuti chii? Tiri kutokubvunzai davirai, munoti chii napo apa? Zvamune muchititsvaka muda kuti uraya katakuudzai chokwadi ichi chiri pachena ichi. Chinozikamwa nepasi rese, izvozvi pasi rese ratitekeshe. Munoti chii? Kutora nyika kuita chiko, kuita nyika inongoita chero zvayafunga. Kukundwa nevanotamba tsoro chaivo chaivo, vanotamba sinuka chaivo chaivo. Vanotova nomutemo wokuti waita deliberate bhora iri, saka bhora rapera, zvotopera ipapo. Vanomutemo, vanotochengetedza mutemo. Keiwo uri kuti chiwo iwe wacho ndiani senior judge womuno? Vanonzi aniko naiwe Kulendi? Uyo unongojaja kana achingojaja unojaja kuti vanhu ngavabviswe mumapurazi vandogara panze pasina basa, achingopa favor kumunhu mumwe chete. Uri kuti chii apa iwe nevanhu vako ava? Ndiwani unonzi aniwe? Uri kuti chii apa? Davira, unopati chii apa? Svina inobikirwa mupoto unoiti chii? Mabikirwa svina kamupoto mu. Toti chii? Kuitei ikoko varume vakuru? Chii ichocho varume vakuru? Chii machairman? Panenge uchifamba uri chairman. Nyange wakadhakwa uri chairman. Iyeyu inonyepa iwe. Handizemberani nedhaka rakadaro ini. Indosaka ndakazoti ini hangu handidi kutongwa naTagwirei. Because Tagwirei ari kubuda mumaoko enyu baba. Tagwirei chizvarwa cheZANU-PF. DNA yake inotova 99% ZANU-PF. Saka inini handidi Tagwirei. Iwewo Tagwirei, kana wati kunda ukagara pachigaro, inini ndinobva muZimbabwe muya ndotama ndonogara. It's either ndichaenda kuZambia kana kuNamibia kana kusana kuno kuSouth Africa. Vanonyanya kuuraya vanhu vakangofanana nemi vanhu vezanu. Handingambogari kuno kuSouth Africa kuti ndigozonzi ndagara kuno permanent. Vakafanana nevanhu vezanu. Vanhu vezanu vanouraya vanhu. Zvatakutaurwa zvinogara zvichitaurwa nevanhu vachiti madumbwa izvi. Ndimi hakuna maZimbabweans takakura tine chinhu chinoziva kuti kune ngozi. Hatifani kungouraya vanhu machayana wakati mandevere. Hatifani kuuraya vanhu ntando wakati maxosa. Hatifani kuuraya vanhu pamadiro pachikaranga
we are not allowed to keep people at random. Zvitaura chirungu manje kana ndachivhuna hazvina nebasa rese izvo zvinoenda kumunda nenda chivhuna. Hatifani kuuraya vanhu isu. Ndosaka muchiona muchinzwa president paipa achizoti ini ndakanga ndazombosungwa ndikanzi ndinoitwa life in prison saka handichadi kuuraya vanhu kuti pave nomutemo uyo. Inhema dzavo baba, inhema dzenyimi. Taurai zvakanaka kuti makashaya munhu akabvuma kuita basa raSafirio Madzikatire muno muZimbabwe. Vanhu vanoziva kuti kuuraya munhu imhosva unosiyira mhuri dzako nhamo. So vanhu vese vari kubatwa vatakuzvibata manje takazowana senzi yacho kune vanoramba vachipopota vachiti madumbwa. Ndizvo zvokuti vanhu vari kuuraya vanhu iko zvinezvi, they are not Zimbabweans. Vanhu vamuri kutora muchivapa mitupo yanaTanaka, vana Rugare, vana Tongai, vana Tanzwa nazvo, muchivanyorera imi muchivapa ma-ID asi asiri maZimbabweans. Muvazadza musiyaiwo. I don't think kuti mune maZimbabweans masiyaiwo vanomuwa wakashata kudaro wokutora mwana wamai vake vachindomukanda mugodhi weacid. It's lie. Ndosaka muchinzwa vakomana vari kupopota apa vachipopota zvokurevesa panyaya yekuti vanhu vasiriwo munomu vawandisa. Tinofanira kudzingirira vanhu ivavo vabude. We mean you nehama dzenyu idzi. Haukamu kuti makazotora uyu kana zvisizvo zvandiri kutaura. Tiri kupa example kuti haukamu makazotora Lungu moti ndewo muno muZimbabwe. Imi hamunyari here imi president, hamunyari. Ngadai izvi taifungidza kuti chanzwa kuti nyaya iyi yakaitika imi musimo mukati mayo. Taitofanira kunzwa pachipuwa command yokuti ofisi yese ngaidzingwe basa, vagare mujere. Kwete zvamaitaura zvokuti kana watinowana asina chechi yedu yake ngaaende mujere. Mune muchingotaurawo somwana mudiki. Ndosaka vanhu vaizoti maane dementia. Apa mobva matiza meenda kuUganda muso kuti muitwe impeachment. Ndosaka muchizwa vanhu vachikudaro isi taitombokununura iti aiwa munhu mukuru abvisisa izvozvo. Zvinotipa nhamo, tarisai zvatakaita vaMugabe ndo zviri kutipa nhamo. But izvi zvanyanya izvi. Mwakanyarara muri kuti chii? Mubvunzo uyu wokungovhunzawo edizo. Ini ndiri kuvhunzai because ini ndiri war veteran. I've got a right iyoyo. Ndakanorwira nyika ino tikaibudisa mumaoko aSmith. Don't ask me who are you. Inini ndiri mujibha akakwana chaiye akatorwa hondo kutodarika mamwe makomrades akanga akabata pfuti chaiwo. Because ndinova ndakatombokonzeresawo kufa kwawo masoja acho. Handi munozviziva kuti kana ini ndikanopa information kuti masoja akagara akadai akamira akadai nokuku, vamwe vari kuku, vakomana vakanyangira vakarova vese vakakuya. Ndini ndatorwa kahondo yacho, hamuzvizivi. Ndakatorwa yakawanda ndikatokudzai nzvimbo dzacho, dzimwe dzacho makomrades aivako anotozviziva kutoti aiwa uya anga asingaite ndasingatoiti. Saka ndine right yokukubvunzai because maiti nyepera futi manguva yehondo. Mese mine magara vanasanyatwe dukururu kuti mwana mudiki wakadaro iwe sanyatwe handichatokurespect because iwe haudi respect unoti kuvana vadiki madzikoma kwauri. I will never call you mukoma kana kuti comrade. Hauna kodzero iyoyo. How can you call Tagwirei mukoma iwe sanyatwe? Tagwirei iwe uchienda kuchikoro, uchienda kuhondo, wapedza chikoro iye Tagwirei wanga ari kuprimary. Nhasi nokuda kuti wakuda mari wakuti kuna Tagwirei mukoma. Sanyatwe. Yezvoka izvo. Ndiwo wakati muchatonga kusvika madhonga amera nyanga. Ndiwe muchiita saizvozvizvi. Ndo zvamune muchiita kana kuti muri kuti muchachinja. Ndo 2030 yacho iyo yokutonga kutonga kudzidzisa vanhu kudzinga nhunzi panyama yedhongi rakaora. Imi ino nyika ineyi ndoda kumbokutaurirai. Ende pamakatoirasa ndipapapa pokuti you opened the doors dzokuti vanhu vanoziva kuti kana ukatengwa unotengesa bhesi. 1 2 makabva mati vanhu vanofanira kunamatirai because imimi muri pamuri papo mese apa munofanira kunamatirwa nevafundisi. Mafundisi aya makabva mavatora havachina chavachanamata paya. Makutotsvaka munofanira kutomira, makutongozwa kuti hamuna kana nesecurity. Izvozvi kana zvatada kutongoita izvizvi tinoita because masimba taanawo, Mwari vanotitendera. Isu tinokumbira kuna Mwari. Vanhu vaifanira kukumbirirai kuna Mwari kuti muchengetedzeke imimi. Makavapa fufuro ndobva vaora vese zvamunoona vakadaro maheti, vana mutendi, vanani vese vaora. Vabvunzei kuti muwanzwe kuti Bhaibheri rinovatendera here kugashira fufuro yavanopiwa naChivhayo. Haibvi kwamuri mese imi hurumende imi.
Kana fufuro isingabvi kwamuri mimi hurumende, bvunzai Chivhayo kuti mari ari kuiwane kupi yaari kupa vanhu. Apa tongoona zvinongova pachena kaizvo, hazvidi kana koti izvi. Nokuti makanyarara, Chivhayo ichita basa rokukusha mari. Isu mutemo wemuno muZimbabwe, ndakatombobuda ndiine mari iri mugonyeti inoita $3,000 ndikasechwa zvikanzi waregerei kuidhikileya. Muri kunzwa kuti mimi munobatirira vanhu, imi muchizviita vanhu, vamwe vacho musingavaiti vanhu. Hakusi kupenga ikoko. Imi vanhu vekuzimura, munopenga imi vanhu vekuzimura. Mese makati zi Chivhayo achipa vanhu mari nemabhiliyonzi, achipa mamiliyonzi nedzimota. Munoregerei kubvunza kuti mari yacho uneiwanepi? Ini mozondiwana ndakataura 3,000 makuti waiwanepi? Iri mugonyeti ndiri ndikati aiwa, imari yebasa. Pane pafa gonyeti ndofana kurigadzirisa, pane paita problem ndofana kugadzirisa. Imwe ndeye matogedzi, imwe ndeye pamaweibriji. Zvese izvozvo ndofana kunge ndichishandisa mari iyo ine chikafu changu nedhiziri. Tinombomwa pamwe keshi pacho, pane pamwe magaraji kwarinoperera, ini ndisina garaji ratine akaundi naro. Ndofana kushandisa mari inotova shoma. Zvikanzi aiwa, wade wanga waidhikileya taakiitora. Muri kuzviona ka? Ndopandiri kuvhunza inini kuti apa munoti kudii napo uyu unopa vanhu fufuro nemari yakawanda kudaro asi makanyarara. Saka ndimi ka murimo ka imi. Zvitatozvibata murimo imi. Kana musimo mubvunzei. Imi vesecurity bvunzai nokuti ndo ibasa renyu rese iri. Hapana anorambidzwa. Munotofana kutovhunza kana iwo president mune right yokuvakoshena. Hatizivi zvamuri, because chatakazoona ndechekuti pakasongozotaura uyu mufana asanyatwe, handataura kuti ini wasanyatwe handichati mukoma kana kuti baba kana kuti general kana kuti ani, handichava respect because havakodzeri kurespectwa. Vanoti mukoma kumwana wavo. Asanyatwe, munofana kunyara pamakagara ipapo. Dema muri mumwe mainzwa audio maifana kuzvinyarira. Amunyari kupema mari kuvanhu zvakadaro zvakapusa kudero. Amutambiri. Munhu waminisa, munoda mari kudaro kozode makaita mukadzi. Maitotinetsa zvimainda mbiri Zimbabwe ino yese. Kude mari here ikoko. Kusvika mati munin'ina wenyu ya mwana wenyu yamuti mukoma, pakazara vanhu mukereke muna vanhu. Iye maizindotaurira nyaya dziya kukereke. Hamugoni kungozvitaurira ukangoita kudana musangano inga maaminisa wanu. Munongodana musangano ise madana zvesports. Mototaurawo nyaya idzi kwete kuchechi kusvibisa chechi dzevanhu. Kusanyara ikoko murume mukuru. Chete zvinongonetsa vanhu vezano havanyari. Ndosaka muchitambisa mamai magaro vakadzi vakuru zvisina tsika zviya, hazvina unhu zviya. Muri kupikisa ipi toda kutaura munomu mune macultures ratinoziva ndezvokuti nyika imwe neimwe ine macultures ekuti kana panoungana president vachiuya kunotamba vemuchongoyo, kunotamba vembakumba, kunotamba vengororombe, kunotamba yemandevere inonzi chiyo kuroera gumbo 1 pasi. Dzese idzodzo idzo macultures, matype of cultures yemusic inotambwa nevanhu. Ko iyi yamunotambisa vakadzi inonzi chii? Iculture ipi iyoyo? Musatiunzira maculture yenyu amakangotsvaka uko. Ndosaka chiti chibvai. Musatiunzira maculture yenyu amakangotsvaka uko kuti vakadzi vakuru vana vazukuru nevakuwasha vane vachitamba zvinhu zvakaita seizvo zviya pamberi pevana, pamberi pemazishe nemadzimambo imi madzimambo kaimi. Izvezvi makanyarara mumwe wenyu uko uri kubuda achitaura zvokuti ndiye munhu mutapa. Hatirambi kuti munhu mutapa anga ariko, uye hatirambi kuti munhu mutapa akanga anofanira kumuka panani zvake. But imi madzimambo pindirai nyaya idzi, aptore procedure inotenderwa. Not all what I know is akanga asingabati kubva mumasvingo chete munhu mutapa. Akanga achinda kudarika kwese uku. Inonzi chiko nyika imwe yakatonyorwa nomubhaibheri. Umambo uhu wakanga achihubata kundobuda ikoko kure kwese uko. So zvinofanira kuitwa nechannel yokuti uyu mfana ari kuzviti iwe mfana wamavendewe uri kuzviti ndiwe munhu mutapa. Hatisi kuramba ende hatirambi kuti munhu mutapa abude pamunhu because zviriko, but ichirangarira kuti munhu mutapa akanga asingafambi ega.
waiva namasvikiro aimuudza zvokuita nemakumbirirwo emvura nemaonero anoita vana mbuya nehanda vachimuudza kuti kuchauya vasina mabvi, hondo dzichauya, vana sekuru Kagui, vana sekuru Chaminuka. Vese ivavo vanotovaoneva vanosvikira pamhuridzo kwavo. Saka unounganidza madzimambo ese, ndo mavari imomo mumadzimambo, mitupo yese iyoyo ndo mavari. Hazvive kuti munhu Mutape akanga achingofamba nevanhu vaira, kana iye aira mwoyo waifamba nevanhu vanoera mwoyo chete. Une vaakanga achifamba navo vachabuda vamwe. Kana mukangotongotanga nyaya yacho sematangira amaita, kungounganidza madzimambo ese ouya, woenda kuna Chief Charumbira kuondomuudza kuti Chief Charumbira, ndiri kuda because I understand kuti Charumbira ndiye mukuru wemadzishe, ndiri kuda kuti ungane nokuti ndine nyaya yandinayo pano. Hauiti wega, kana uchiita wega isinoti watumwa naED nokukara simba kwake ari kuda kuti arambe ari pachigaro onzi ndiye prime minister. Hazviite izvizvo. Nangwe imi president munofanira kuziva kuti munounganidza vanhu vese veZimbabwe vese, tozviziva tese. Kana takamboungana tese panguva yehondo tichiita nyaya dzacho dzese, tinongofanira kudziita dzese pachinhu chimwe chete. Zvenyu zvokuda kuti kunonzi hakuna maelections izvo hazvisizvo, hamuzviiti mega. Munozviita mega nokuti machiimi imi muripo nemavhotsi kaimi, handi munozviziva. Asi kana muchideclare kuti makaryiwa mukaganya mvura, but hatikutenderi futi kuita izvozvo. Inotofanira kuinda kureferendamu, yes or no, zviri kubvumwa here zvine vanhu. Ndokuti mvura ina ikonotanzwa nokusanayiwa nemvura munomu. Nyika yaingonaya mvura ichiyerera, hova dzichiyerera January to December, dzisi dzichigara dzakazara, vanhu vachibata hove vachirya. Patiko zvino hakusina mvura nokuda kwenyu imi, ndosaka chiti madumbwa makauya kuzouraya nyika yedu. Nokuti muri kukanganisa zvinhu zvatinofanira kunge chiteedzera zvichiinda. Nyika yedu haichayereri uchino mukaka. Nyika yedu yaiyerera mvura January to December, mvura ichiverenga zvitubu zvichingotubuka pese pese. Iko zvino izvi maita majongoro jingo iwayaya, nyika yaita sokuti yaagwenga. Makutanga kuti mvura yatinochera uko makuti chaja, muchiti munochaja nezinwa. Pasi nezinwa yenyoyo, pasi nayo. Imi vanhu vezinwa, indakakuudza kuti mukasvika kumba kwangu ndokurovai nesanhu. Ndakavaudza kuti munotimirai baba kana vauya. Kana pandakachera mugodhi ndakaramba ini kubhadhara madhaka iwayo, madhaka kwandiri, ndakaramba. Havana zvavaka, ndakataura ndokujejenya nemuseve panapa, kurova nemhina isingabayi uchinyura, inosara pano mhina yangu. Kana musingazivi inonzi mhina kamuseve kane zvipundu mberi so, kasina kuiswa museve unobaya, kakaita sechibhakira so, ndikakurova nako karimo mumba mangu izvozvi. Vakomana veZANU-PF vanozviziva kuti hakusvikwi zvokumhanya kumba kwangu. Kana ukasvikako ipo paya paBezo Bridge, ipo paya kungoti yambuke rukova uchiinda kumabvazuva uko, usvike zvisina kipo paya paya, ndinokududunya nacho musana wese. Garawa nechirwere chokurohwa nomuseve iwoyo. Ndakavaudza vanhu veZinwa venyu kuti inini vakomana, iwe chera mugodhi iwe, imi vakomana ibvai pano imi. Kana vakazondopiwa vakapiwa nekambani yakandicherera, because ndakandati kana zvadaro chibvai pano mese. Unotibhadharisa inini, iko ndino muri kutibhadharisa avhu. Katoti ibvaipo maakuramba. Imi iwe Tagwire unoda kutengesa avhu, nderako kwako iwe. Uri mwana wakwani iwe unotengesera vamaZimbabwenzi ivhu iwe. Matitle deeds nemapurazi matakatora vhurumu tichitora mahara. Takaritora isu, takaritora kudzosera ivhu redu mumaoko edu isu. Ndo nyaya inofanira kumira madzishe, vana Charumbira, undundu pakagarwa mbwendende. Nokuti mapuwa mota chete aisuzu iyoya, wakutorega nyika ichidzokera mumaoko aSmith. Imi madzimambo ka, muchada kukonana neni. Ndiri kutokuudzai, ndikono ndikanzwa kuti kuno musangano wamadzimambo ndina, ende muchato mapurisa don't touch me. Nokuti zvandiri kurwa ndenchirwira nemi, munodawo vhumi rokugara muvhu, munotengeserwa ivhu imi. Kuno kuSouth Africa kunovakwa, hurumende inotora nyika, nzvimbo, yovaka dzimba, yopa munhu makii. Isu tinotengeserwa vhu, topedza tozobhadhara pamusoro pevhiro, tinochingobhadhara futi dzimari dzemarendi. Tobhadhariswa nemvura tinechachera. Imi vana mudhara musatonga nyika zvakapusa imi. Mazviwa, Sanyatwe, wakudakisa sejangwa manje, maitire ako aya. Watopanduka futi wapandukira Chiwenga wanga uchitamba naye muchironga zvo zvinomusoro. Woko wakuti muchatonga kusvika madhonga achingoko amere nyanga. Iwe wakambomera muswe.
munotitsamwisa imi kusvika tisingachai kana nerespect, hatichina kana nerespect nemi. Kudhara tatoti tikaona masoja maiwi kufara kuti hona vakomana, kunzwa mwoyo uchiperera kuti vanhu vanotichengetedza ikona hatichambozii kuti tiri kuchengetedzwa nani. Tiri kungozviraramira, chero hondo ikauya munongosvika mopiwa mabhillions mogara nawo moti vaite zvavanoda. Handitiko zvino tiri kunzwa kuti kune vanhu vakabvawo vanongouya South Africa ine vayovo vayakaunza. Newewo iwe Ramaphosa dai wanga uchinzwa chishona ndaikuudza chairo remurume rinobudisa muunga riya kuti ndo rauriwe. How can you give vanhu vamasoja? Unozwa kuti Mbeki, unozwa kuti ndiye akambouya here kuno iwe Ramaphosa? Unozviziva here kuti Mbeki ndiye akambouya kuno 2008 akatiti isusu vanhu vachigurwa mavoko, short and long sleeve, choose what you want. Mbeki akauya kuno atumwa nesadhaki kuti ndaunoona kuti kuZimbabwe kwakamira sei, situation yakaita sei, akati everything is okay. Nhasi iwe ndiwo futi iwe unorega nyoka yemabhunu achinetswa munyika mako, iwe muno muSouth Africa achinetswa iwe uripo. Whoever understand this language aisitranslate ainze kuchirungu kana kuti kune chake iyeyu uyu Ramaphosa azvinzwire kuti they are pulling us back because havadi kuti tibude seZimbabwe. Tinowakunda kufuma, takavakunda ufumi. You don't want us to go. Unoturamba muchitipura back. Hakusi kudzinzwa nyaya dziri kuitwa nyoka yemabhunu munyika mako iwe. Iwe uyu kuti muzosununguka akanga asingabatsirwe here baba chaiwo kuti muzosununguka vakanga vasingabatsirwi vaNelson Mandela nedzimwe nyika, vakanga vasinganogari kune dzimwe nyika. History yenyu haikuudzi zvakadaro. Nhasi nokuti tiri Zimbabwe maakutiita sokuti tiri nyoka dzapinda mumba menyu. Apa wapedza kudaro unobva watitora woti kwaita xenophobia, ubati vana vako. Izvozvi pano paAdho apo vana vakanga vachiurawa, vana vakapera kuurawa, vanhu varwa kubhawa, wako warohwa, wakurirwa achirohwa nechibhakira ndokufa. Ima akutora matemo nemasano muchitema nevakadzi vakanga vasiko kubhawa kwacho. Mweya yenyu hairwadzi. Isinochitiregai tiitewo izvi kuti nyika yedu isununguke, tibve mumaoko aSmith, because we are still in Smith's hands. Tokuchemerai tichichema kuti tiri kuchema kune vamwe vedu, imi munotisiya mobva matirega mototuma vana venyu. Unoreva kuti iwewe ami yako kana kuti mapurisa ako anotadza kundobvisa vanhu vaya kuti vasauraya vanhu for all those nights. Kita a complete week vanhu vachivhimwa mudzimba vachiurawa usiku hwega. Security yako yakatadza kuenda kunonunura kuti vanhu vari kuurawa. Apa totiregai tibudewo, unenge unototumira iwewe kuti kuprotecta munhu ari kuti tizechiuya kunyika yako. Ndo vaunototumira mapurisa masoja kuti auye kuzomuprotecta kuno. Uri jangwa. Iwe ndo wandazotuka manje, jangwa chairo. Whoever understand this language, give this language kuparliament yeRukuzeni. Vane translating machine, vanozvinzwa. Hakona kutiita zvakadai so imimi vanhu vokuSouth Africa. You kill us as if you came here to steal or to vandalize. Tiri kuvaka nyika yenyu tichishanda nemaoko edu. Munotipire mabasa acho kana musingatidi. Hezvoko mopedzako munongorega vanhu vedu vachiurawa. Kuuraya vakadzi maurayirwo akaita sei vanhu vachitaura iko zvinezvi vamwe vakabuda zvoti izindlu zedu, but tinobhadhara marendi mudzimba dzenyu dzacho, tinobhadhara marendi, but you are still killing us. Muchitiurayira zvinhu zvakaita sei. Asi kana musingatidi munoregere kungotiudza zvakanaka imimi kuti nyima nhasi muri kuti tisisu hatitenderwi kurapwa kunyika dzenyu kuSouth Africa. Maakubudisa mutemo nomuparliament kuti hatitenderwi kurapwa muno muSouth Africa, but imimi mune vanhu vakafira mumaoko enyu vamuri kutotaura kuti maZimbabwenzi munoita nharo nevana valungu. Muri baba vavo imi, ndimi vanani, muri hama dzacho imi. Munovarambidza kutora baba vavo muchiti muZimbabwenzi, muchirambidza vana Hichilema kutora mumwe wavo kuti vandomuviga patsika yekwavo yeupurezidendi hwokwavo. Muri maZambians. Makamuona kuZimbabwe kuno mwana anonzi Lungu. Zvimwe zvinhu zvacho zvinoitwa panapa hazvisizvo zvinoitwa nevanhu vatungamiriri izvi. Ava vatungamiri varipo ndosaka muchiona Malema achigara achipopota, because unenge achiona kuti kuri kutongwa nesvina dzega idzi. Chii chamunotitaurira zvokuti tipa vana Lungu kuita vana vokumba kumasvingo? Munokuziva imi.
ivo vacho vana baba vanonzi ndokumasvingo uku. Ndakabvunza vana tezhara vangu kuti naye vana tezhara, because vana sekuru vangu kuwaro, ndikabvunza vana sekuru nani vana sekuru, baba ava vanonzi vanobva kwenyu kumasvingo, vanobva papi? Tikanzi aiwa vanobva ukoko. Wakataura wacho wakati vanobva kuzvishavani, ndo kuno musha wavo kuzvishavani, ndokwavakazarirwa. Kana vakapinda chikoro vakapinda kuzvishavani ikoko. Kumasvingo havana kumbosvika uko vari kupa vanhu mazita asiri ikoko. Vanoziva kumasvingo, vanoziva muraini mani munobva lungu, wakadzidza nani, akapinda pachikoro chinonzi ani, ndiani wangatendeka kumasvingo wakadzidza naye nhasi pachikoro chipi. Naivo hava kuzivi kumasvingo, havazivi masvingo zvavari paya. Hanzi kudhuze nokunonzi kwamapanzure uko ndokwavanobva kumusha kwavo. Nhasi vakupa vanhu mazita. Imi vana ziyambe ziyambe, itai sevanhu. Hakuna kungopesvuka pesvuka zvihuma nezvimasvutu zvisina nebasa rese, muchitoshamisira sana mutsvango anongotaura zviro. Ngoni waraswa mutsvango ako, waraswa mutsvango wakazviona kao zvandaikudza zvinizvo chaizvo chaizvo. Ndichiti joinana nana mudhara geza kuti uite munhu kwaye, iwe uchitotuka geza uchitukirira nomukoma wako chiwenga uchitukirira. Nhasi uri papi? Vana opa deno maraswa nemi vamwe vacho newe sanyatwewe odauri kuminisa chimusoro uchiti he kusvika madhonge amera nyanga. Nyanga dzichamera mako apa, wane nhamo, wadzingwa iwe, unodzingwa. Unomuona semurume kwaye murume uyu muchamuguta uyo. Une zinyoka rake riya riri muhuro riya iri riya richakunanzvai kusvika mati baba. Pana zvezvo zvinomutaura urayai kana muchida kuti uraya. Ndimagara munongourayai, maitora mai vemupana uyu muchindosiya musango uko. Ndokuti chii ikoko. Ini ndaigara ndakatsamwa ndichitsamwira ndichiti vakomana vomuno, vana vedu vakutiuraya sei? Vana vedu vakubata vabereki. Izvo kwakapiwa vafana vemafochuna nokupiwa mazita asiri iwo, kuti unonzi Tanaka, vakunzi vana Rugare zvakadaro, ndosenhemu zvakadaro. Iwo mazita enyu aya, mazita enyu aya tinoda kuzodumidza zvimwe zvatichavaka, kuti ichi chinonzi Munangagwa kana kuti ED, kwete kuti imi muvake chivakwa mobva machidumidza zita renyu. Saka zvimwe zvichazovakwa mune muchidumidza kuti chii. Ndo zvinoreva kuti papakatongovaka iyo tirabhabhulasi iyo muchida kuzodumidza zita renyu, zvichireva shiti futi. Zvibverei izita rinobva kuuk uko. Takaribvunza isu kune vanobvako kuuk kwacho, tikarinzwa zvarinotoreva zvinotobhowa kuti tizvitaure ipo panapa. Kutituka munyika yedu nemari dzedu. Nouna Tagwirei wenyu, Tagwirei chainda kuna mutsvangwa nhasi chichauya kwauri. Okwatori Mandevere anoti okwatori upiri lobhanda kuzamutora. Kana uchinzwa Chindevere vhunza, handitombodi kutranziretera, vhunza kuti kana vachiti okwatori upiri lobhanda kuzamutora vaya vesichoni, uzakubona wena okwatori upiri, wena ngubhanda wankona, uzakubona wena Tagwirei. Sikukangele so siyakuzwela ngoba sikuzwela nganto eyi-1 ukuba wena upazamisi ilizwe lethu. Lawe wena kazembe kumwe nguziyambi le ndaba yenu yokunika abantu amabizo angaso alapha. Linika abantu inoto lethu thina lisinxicha lisidla ngama-China, thina linxicha thina abanikazi benoto. Liza kubona okwatori ubhanda lopiri uza kutola, okwatori upiri ubhanda uza kutola laye amandebele acho. Ngithe mina liza kubona lina. Lo mdala siyamhlonipha kakhulu lo, siyademonstrate ukuthi ubengasiyo yena wakade phambanisa. Mchiyeni nehlale eprazini yakhe lapha eAfrica Farm lapha, simvakatshele simbone, sifuna ubaba lathi simzakavakatshela. Not lina. We don't know you. What have you done to Zimbabwe? You, who are you? Where did you come from? Kuti mushike pama positions amuri ayo.
tinenge tichitokubatira izvozvo muri zvigananda kaimi ofunga tikazonzwira tsitsi zvigananda iwe kana vachagara apa vakada kupadhona president tinovanzwisisa not to pardon you imimi kana demonstration yacho inototiurayisa futi hazviiti imi whoever achagara apa akada zvekupadhona zvemwoyo zvetsiye nyoro zina nebasa rese apo tichaita basa rokudhoterera munzira kana tikanzwa kuti muri kuuya amupatsiki tadhota nzira yese kudhota madhoti uchipinda unoti pwerepwerere uita sori kutsika unonhuhwirwa ine madzako amupagari todhota nzira kangunzwa kuti mune kwamuri kuda kunoita musangano zati nyama muchingoti bhowa izotaura nezvinhu zvinobhowa so nenyaya yekuti munotiitira sokuti hatisi vana vamunhu isu muchipa vanhu zvitupa zvedu isu tichinyimwa tine vana izvi ndiri kunetseka nemari yandakaudzwa yekuti ndibhadharire mwana wangu wandakaita namai vake vakanomuchengeta iwo ega kana ndiri benzi ndo zvandakatoitaka ndakatozviita saka wati izvi ndakatozviita izvozvo zvandiri kutotaura ndo zvakatoitika mwana wangu ndoda kumuchinja zita saka iwe uri kuti chiinazvo kana ndiri benzi izvi ndezvekumba kwangu izvi ndezvemhuri yangu iwe uri kuita zvenyika ndosaka ndida kuti zvitaurwe kuita ubenzi munyika yedu muri kuti bhoa ndinotogona kuita kana mwedzi wese ndichitaura ndakatsamwa saizvezvizvi tinyengerai mikuti kutindisa kuhondoko muchitinyengera muchida kuti ngokutora pakasira simiti ndo pamunotangira muri varungu imi futseke kana tatosvika ipapo futi totori futseke get away futi hamusi vanhu imi tora nyika ino kuita mamvudai kuita nyika ino kuita zvinhu zvisina nebasa rese nyika yakafuma kudai tirabhabhlas muchitituka explainerai kuvanhu imi musangotaura kuti ndakancinzi pradagras dozviko orit mainzi zvichirevei because hapana varara mungataura kudaro ramakazvipa makamariona ikoko kuna it's a Spanish word rinotaura zvinhu zvakashata I can't talk it now but imimi chitaurirai vanhu nemi vakomana vacho vanongotaura mawo veterans mune makagara ivapo muchisekerera muchirova maoko maudza kuti zvinoreva kuti chii munoziva kuti zvezvichireva kuti chii mbobvunzai baba zvinoreva kuti chii tirabhabhurasi dokshiko izvozvo zvavanenge vachitaura izvi zvichireva kuti chii unoda kutaurisa kuti njere dzacho hadzina nezvadzinotitungamirira chibvai zvinorevei maizvipa zita rakadaro muchireva kuti kudii kuti demet kubvirani munobvirani kana muchiti demet imi muri kubvirani kana muchitukirira chituko ichocho munorevani kubvira isisu varidzi vemari yakavakapo varidzi venyika inei kutuka isisu imi kutuka isu tichibva ipo moti nyararai kana wanyarara ndomuuraya muchitumira vanhu venyu vanobva kuna namozambique nana south africa kuuya kuzotiuraya muchivapa mafortuna nemari dzedu kwakuvapa mafortuna muchidira dhiziri racho nemari yedu muchivabhadhara nemari yedu nemiwo futseke futi